Wamakunu wafuti wawa. Mbare. Yakap kutu futi. Kana unopera kamari uchitengera munhu akadeo. Saka mati munonzi Comrade Gudo. Imi mati munonzi Comrade Gudo. Makaenda kuhondo ere. Don't just put arguments for what you don't know. That much I told you before. But wow, they put salon now. I didn't cut it. That's about who's that. Timber department is running. Parkerson. Mati kumbira ndikuona wawo uchangosvika. Unokumbira. Kumbira ndinamba. Uchikuwa quiet. Abula kusheka kama. Sheka zora wawo uchangosvika. Mauto hadi size. Yo disa sheka kwa Parkerson. Kan Parkerson. Tichuma river sendiri. Oh, munotsenga kana mungoshimedza wakadaro. But urozeti dzakasiyana kama ine zenyu. Ure auya kana. Iri serious. Iri serious. Kuyo osikusheka ozi. Unomedza mabhonzo. Unosheka wawandiwanza. Unosheka doro. Vantu chimazva. Mndara kuti damboziva kuti semuchinzi sekuru Comrade Gudo. Right. Kunzi Comrade Gudo inyaya kuti kunzi Comrade Gudo tafiona Gweja. Since fire. Nyika ichwana kuzvitonga. Imi kudhara mama kwere, kudhara mama sari makura. Haini nemi ndani mombe. Mazvara 99. But 1988 nditaka kuti ndakwenda kubasa. Mazvara 1969. 19 kudhara. Kudhara mama sari makura. 1960 kundita mama but 1962 ndofana between 1962 and 1961. Imi manje. Mune makore mangani? Akawanda, mamudza Mako esa ari mudenga ndeni. kwari kunyebera. Ayo taura makugorera makazvaka. Wanda. Iba mutondiudza calculator you since 19 right now. Asa munoenda kuchikoro ere? Ndakaenda. Saka enda musikazive makore. Komerwa zvingomanikidzwa kubvenda zande kuenda zvakundi singadi. Uzibalo. Unodzoka kushira vadhava kudhara. Kuchikoro. Sichawaita chiva cho. Maipomerwa nani namomzi? Koya ndiwo ndudzi. Ndongo yana ifanira kuzuza mashanje ndotengesa ndenda kunodhakwa. Saka iwo kuzoenda kuchikoro. Apa vamwe vaizera kwari kuzuza mashanje achitengesa. How do you see it? How do you see it? Very difficult. They don't do anti-Congress, no comrade. I'm not grown up, I'm not mature, I know. But before mama chitaura kuti amudi kugara kumusha unogara munhu. Kunogara mombe nguva yacho iyoyo ndachiri kugara Kuruzevha. Hakunzi kumusha, kunonzi Kuruzevha. Kuruzevha kunogara mombe handikunyebera my friend. Akugara vanhu vakapenya nemimi. Saka vari ikoko vari ichi. Vane zvivindika handida kuudza kugara vanhu vanouraya. Vanouraya. Iyo ita 3 weeks kumuchakara kuti ngoita 2-3 days uri Kuruzevha. Hakugarwe Kuruzevha nekaidi yako skin yako ikane iyo ugodzoka kuti adzi musoro ungoti adzi yautorira ngoma yanazvitani saka arifori kuno hakuna vanhu ndoridzirwa ngoma murema kuti ndini amuna muchipanisha imi hanyi hamusiri noridza anoridza ngoma ndini puraza vanochera pasi fitting days pasi pacho pakaoma sei da uchisiya vachera zviri nani wakumboda izvi wawaka warasa wawa zvine kurasa mari kana kurasa hunhu hapana kubvunza kuti unzanzi warasa wawa saka munounirewa kudhakwa that much I told you wawa unirwa kutandara unonirwa kudhakwa wawa unirwa kutandara unonirwa kudhakwa iwo ukangwasvika pauri paushandiswa fitwa according nezviripo pamweyo fitwa according within ibva ungosojoinawo team kana vachita makabheu iwo ibva rova matatu ukatasa ukaona kuti hausi kuonekwa bheu ramairi yozofamba zvehafafa tiye uchidzai kuti pane ichi
Ayo, pane KB. Tinema department evani vawo. Kune ma KB. Anantora mtu. Wana. Kune ma andauza tinema departments awo. Kune ma KB makabeu. Kune ma KK makapukutu. Kune ma DDO ma dating officer afani status down sipo kwa maona manje. Kune ma DPD ma drink and down. Kuna ma VVIP, ma very important pushers. You are the one serious. Dada Parkerson ka. Parkerson. Just go. Ani kama helicopter. Sasa helicopter na mutito maka. Pai tini ngomana. Aibu tsaka. Abantu tsaka nyaye batazi lapo kare. Right. Elishora manira kuti madzwera mberi. Wana mazwira aita achena kuma capital. Aita gesa mota ne carpet zvakafana. Yeah, Parkerson. Geza carpet kwete mota. Chiyongwera madzwera watu wajai. Simon bamda. Ndonenge mumusini. Iyo ndi kunyambira. Iyo kasvika pangu nombira ho. Adzira ri pangu. Vanhu baba. Wada kuti naimiriwa. Kuiwa. Naishina mota, naimshawasha, naimwana. Kana wonduudze kuti ondipindira mboso ndira. garai pasi mudara. Akuma. Gara zvangu pasi. Vano baba sei. My friend, hausiomira ngo. Ide imbotuka umboya umbo. Kana musina kudhakwa. Kana wonduudze. Ungayoshuwa kana ungawe kumba kwangu yogo ya 2 days nini. Ndidzoka sasa saka wakavenge. Sasa vasina kudhakwa. Saka rongosina mari wadi kurekera zvoko. Anda kuza kuti mari yawo inenge iri payega. Tikamuri kuti tiri pati tweke. Atibati maona manje. Kana anenge kutukwa ndini manje mumbirewo. Ndosvika pano. Unofora mamini ya unofora mamini ya shini ya udedzerwa. Naimiro ndosvika pano. Kwemimi ndiudze kuti kusvika ngoni musina kuti kwazvafamba sei. Mashaya murume mukuru. Naimiro. Mamboridza Putin. Pfuti zviri zvepfuti ndakaridza pfuti. Kupi? Kana nezvinyaya dzapfuti madhava nezveZDI. Nezvei? ZDI. Zvinerechi? ZDI inenge yakutaura Zimbabwe Defense Industry. Kana nezveZDI inenge yakutaura amari yeZimbabwe. Ndo kunomodifaiwa zvoko zvakabata nyika ino. Ndekupiko? Tipadomboshava. Panezva aufida. Tipa aufida. Ina hakuna besi rinonzi rinakomana vanoredza kupfutira risingazivi. Mainzi ani muhondo. Ende hapana mhando yepfuti yanisiyo G3. Hamusi kunzwika. Makuta zvekunyebaka. Makunyebaka. Ndikanyeba zvinoba 3. Ndikunyebere wakasvinura. Aiwa, taurai pfuti dzacho. Taurai pfuti dzacho. 303 G3 FN whatever according ne yeshiri yoma kusema 303 haisi 303 topfuti yehondo 303 pfuti yehondo baba wangu ko AK AK takutara zvishombo takutanga kutanda zvishombo kune na submarine whatever submarine ipfuted zapfuti kaisi zehondo yeah kada kutara zvesubmarine takutara bebe ndebaro ndimira nema garai pasi kan ndenda tofuma ndotanga hondo kwezvino zvakafana kuti panguva yakatinwa vaiti Canal Dyke ndiye akatidzidza kuti no kauda kuti hondo ipindire nohondo tanga wagona kuziva kuti hondo yacho unoigona here Canal Dyke but vanjesi zvaakumainiteka aakuzvimambera saka matrino na Canal Dyke ndiandoza nezveupenyu hwangu seindiri zvandiri komanda wenyangari chimuhondo asi mamuri Rhodesia front mana komanda vanoseresana because kuna maplatin komanda but ngatimbosiyana nenyaya dzemuhondo because nyaya dzemuhondo vanhu vanobva kuona inogona kutanga because zvinazvomira mushe nyaya dzemuhondo nyaya dzehondo hondo kedzi nevamiriri akata nyika ayo inogona kutanga vanogona kuvhurira titangira panapa because unogona kurara chizvirota because vakaiona nevasina kuiona vanyebe asi takaiona munongoti taurira kambichana nyaya dzehondo my friends dzine nhoroondo ende dzine ropa
Peace taiti comrades. Kubest kana zvinzi kubest. Kubest ndekuti pachirungu forward with the people's power. Forward with the people's power. Munoti forward. Down with the imperialism. Kuda kuti pasi nechi nevavengi pamberi nevasimbe vanhu pasi neodzanini pasi nevane pang'ozi pasi kana dai uchiziva wanga urimo munyaya wautafitwa nguva iyoyo zvako nekuti wabhuita nezve panguva iyoyo saka kwangu vatengesi kwakusadiwe vatengesi kwakusadiwe vanokwatanuka kwakusadiwe vanoita nakudaachindifasa kavaniko unopera futi mamanji kavo ndaimbovatara umana musiro chiti muruti he wasi kudhura vangokudzwa price maita bomdani